Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kumatv mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri musikana uye zvekare ndine makore 19 years ekuberekwa. I don't think kuti I'll ever get married. The reason as to why I think kuti I'll never get married, it is because baba naamai vangu ivo vakaromba. The day that our parents told us kuti vakaromba, they just said kuti it happened soon after they had gotten married. Hanzi baba vangu vainge vatongoriwo murombo, amai vangu at least she came from a middle class family. Saka hanzi zvainge zvingoriwo zvekiya, and my mom's parents were the one who assisted especially with the wedding preparations. Saka hanzi soon after their honeymoon vakabva vachizotanga kugara pamba pagovona sekuru maparents amama vangu. So hanzi baba ndo pavakabva vazomanikidzika kuti vange vachizotanga kufamba vachienda mudzin'anga nei. That was when he told my mom, and to his surprise baba vakati vakatoshamisika because vakatonyepera mama, vakabva vati mukadzi wangu kana kuri kunzi ndikanzi ndasangana nemunhu anenge achiti anozvigona zvekuti anga achizondipa zvinhu zvekushandisa so that ndige ndichikwanisa kuzoita mari. Hanzi mama ivo vakabva vazoti it was okay because ivo vainge vachitorwadziwa nesituation iyo yekuti mushure mekunge varoorwa nekuchata, then at the end of the day vobva vatanga kugara pamba pevabereki vavo nemurume wavo, in which baba at that time, baba naamai vangu, they were sleeping in different spare bedrooms. Amai vainge vachirara muspare bedroom mavo uye zvekare baba vangu vainge vachigara nasekuru but vainge vachigara kuboys guy. So in which hanzi zvainge zvichivarwadza izvozvo, ndokusaka vakazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti baba vange vachizofamba vachitsvaka n'anga so that vakwanise kuzowanawo zvokuti vaikwanisa kuzopfuma sezvavaita right now. Saka ivo baba ndo pavakabva vazonyepedzera kungofamba but vainge vatogara vatofamba kare. Ng'anga yavo vainge vainayo nechekare. Ndo pavakabva vazoenda naamai vangu kung'anga kuya. Vakati vasvika kuya hanzi takazviitira kumasvingo zvinhu izvi, but kuti kumasvingo nechepapi handitombozivi because vanongoti ng'anga yacho ndeye kumasvingo, inobva kumasvingo ng'anga yacho iyoyo. Zvino mukomanashi hanzi vakazoti varomba paya ndo pavakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachitsvakawo pavo pekugara. Amai vangu vanoti they had so much faith mairi ng'anga iya nekuti vakatongokumbira mari kubva kuvabereki vaamai vangu yekuti vange vachitsvaka a room somewhere else. After they had done that, ndipo apo pavakabva vachizotanga kurojawo pane pamwe pamba vachishandisa one room. Ndoma vakatanga kugadzira altar yavo iyo yavanoti altar yeropa, the altar of blood. Saka mushure mekunge vagadzira altar iyoyo, altar yeropa, mushure mekunge vagadzira altar iya, ivo vanoti vakagara for almost 2 or so months pasina kana chainge chimboitika. Zuva iro ravakafunga kuti zvainge zviri nani kuti vange vachidestroya altar iya vodzokera zvavo kuchurch. Ndo hanzi altar iya payakazotaura, hanzi kwainge kutori kumasikati kuma 3 PM zvinhu izvi pazvakaitika. Hanzi altar yakataura ikabva yati baba vangu, the reason as to why vainge vasati vakwanisa kuita mupfumi, it was because vainge vaine mhiko idzo dzavainge vakanzi vaifanira kuti vange vachizozadzikisa but vainge vasiri kuda kuzadzikisa mhiko dzacho idzodzo. Ndokusaka altar yavo iyoyo yeropa yainge isati yakwanisa kutanga kuvapa mari. Saka mai vanoti vakabva vazobvunza baba kuti ko mhiko dzacho dzamusiri kuda kutaura imhiko dzei. Saka mhiko idzo dzavainge vakaudzwa kung'anga dzainge dziri mhiko dzekuti vaifanira kuti vange vachizotsvaka mukadzi wavanorara naye. Amai vangu vakatarira zviya zvavanoti mathreesome. Izvi zvinhu hanzi vaifanira kuzviita 6 times. Saka vaifanira kutsvaka vasikana kana kuti vakadzi vanokwana ivo kuita 6, then vobva vaita bonde. Amai vangu vakatarisa. Saka ndipo apo amai vangu pavanoti vakabva vazobvuma for the sake of money. Mushure mekunge vabvuma ndipo pavakabva vachizotanga kutobatsiranawo nababa kutsvaka vasikana. Ivo vanoti vaitageta
especially vasikana ava vechidiki vanenge vachiri kumacollege nevanenge vari kumaform 4 form 5 nekuti ndivo vainge vari easy. Saka amai vangu vaitodzokera kuvabereki vavo vobva vatonovanyepera kuti kumba hakuna kana chokubata. Vaiti kana vapiwa mari, then mari iyoyo ndiyo yavaizoshandisa pakunotsvaka vasikana ava vachivapa mari vasati vazorara navo baba. So zvinonzi vakazviita zvinhu izvi for nearly half a year vachingozviita chete. Then mushure mekunge varara nevasikana ava, amai vangu vakatarisa, hanzi ndo pavakabva vachizotanga kuita mari. Saka altar iyo yeropa hanzi yakabva yazovaudza kuti mari iyo yavainge vawana, mari yacho vainge vasingafaniri kuti vange vachizoishandisa kuita zvimwe zvinhu, asi vaifanira kuti vange vachitotsvaka imba same time. Vakabva vachizotsvaka imba. Mushure mekunge vatsvaka imba, then vakabva vazonzi vaifanira kuti vange vachizotsvaka room 1 yekuti inenge isingatendedzwi kupinda kana ani zvake kunze kwavo vabereki vangu. Ndo mavakabva vazoisa altar yavo yeropa. Mushure mekunge vatanga kuita mari, vakabva vazoudzwa uko kwavakanzi ndo kwavaifanira kuti vange vachizotenga imba, kunova kuri iko ndiko kwatigere kusvika pari zvino. Ende zveshuwa vabereki mushure mekunge vatiudza secret yavo, ndipo apo pavakabva vazoti vainge vachida kuenda kunotiratidza. Zveshuwa takabva tazoenda ndokubva tanopinda mune imwe room iyo yaingogara yakakiyiwa, tichingoti zvimwe kuda hameno kuti munogarei imomo. Ende taitombofungidzira kuti sezvo baba vangu vachiita zvegold buying, maybe ndo munogara goridhe ravo kana kuti mari imomo, because taizongovaona vachipindamo sometimes once a month kana kuti twice a month. So pavakavhura ndo pandakabva ndazoona altar yacho iyoyo, altar yeropa. So mukomana handikwanisi hangu kuti ndinge ndichinyanya kurondedzera kuti paaltar apa panei nei, nekuti zvinhu zviripo zvakawanda. Zvimwe zvacho hazvitowanikwi muno muAfrica. Vakazotoenda vakanozvitora kunana India, izvo zvavanoshandisa paaltar yavo. Ende zvinoti zvinhu zviya kana zvisisina simba, ndipo apo pavanobva vadzokera kuIndia vobva vazonotora zvinhu izvozvo. Vakatiudza kuti chinhu chakanyanya kukosha paaltar yavo pane rimwe dish. Kadishi aka ndekezen'e kari keyellow. Saka mukadishi imomo munogara muine ropa, fresh blood at all the times. Saka ropa iri vakangoti kana kuri kunzi kana vaine musikana wavanenge vachidanana naye, musikana iyeye apo paanenge achirara nababa vangu, hanzi pose paya paanenge ari kumaperiods kwake, then period blood rinenge richingozoapia mukadishi ikako. Ende zveshuwa vakatotiratidza tikabva tatoona kuti mainge muine ropa rainge ririmo. Baba vakabva vatotiratidza picture romwe musikana uyo wavanodanana naye. Picture iri vakatoritora pasi pealtar. Saka ndizvo zvavanoita mazuva avanenge vaine munhu vavanenge vachidanana naye, ndo zvavanoita, vanotora picture rake musikana iyeye vobva vanoriprintisa vobva vazoriisa pazasi pealtar pose pavanorara naye. Hanzi vanouya vobva vageza sikarudzi yavo, then mushure mekunge vaigeza patori nekamwe futi kadish ako karipo kavanoshandisa kugezesa sikarudzi yavo kana vabva mukunoita bonde naye musikana wavanenge vachidanana naye. So yep, mukomanashi, pamba pedu patori ne an altar of blood, and that is what gives my parents the money that they have. Vabereki vangu vane mari. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo vedwe. Ndakamubvunza kuti why did you say kuti you don't think kuti you'll get married? Saka iye ari kuti vabereki vedu zvedu havana kutiudza, but inini I suspect because paaltar apa pane chimwe chidhori chakaita zvekuumbwa chine zisikarudzi remunhurume, then nechimwe futi chidhori chakaita zvekuumbwa chine zisikarudzi zvekare remunhukadzi, in which inini ndakatanga kuheva mawet dreams even ndisati ndatombotanga kuenda kuma-periods as well as my brothers. Ndo zvinoitika futi kwavari. It is a little bit better because hazvichawanzokuitika izvozvo
zvekuti ndinomuka ndakanyorovedza machira zviya zvekutorakidza kutoti ndiri munhu anorara usiku hwose achiitwa bonde, but kana ari semabrothers angu vanotomuka vakanyorovedza machira vachitorakidza kutoti vanenge vaita usiku hwose vachirara nevanhukadzi. Ende kana ndiri seni handina kana shungu dzekunzwa kuda munhurume. Kana ndikangotaura nemunhu so kana kuri kunzi akati anondida, I just get excited for only one day, then after that ndinotanga kungobhoyekana naye, then anongoti kana akazondibvunza kuti ko iwewe why is it usingambonditsvaki, kana kuri kunzi ndikasakutsvaka inini, then ndinobva ndatomutuka munhu uyauya because ndine attitude kaya kekuti vabereki vangu vane mari saka handinyengerere. But I used to think kuti maybe kangoriwo attitude ikako kekuti vabereki vangu vane mari saka why is it ndichinzi ndinofanira kuzonyengerera kana kuzvininipisa kana ndiri murelationship. But now ndava kutoona kutoti it is a problem. Pane umwe mukomana uyo wandakabva mukudanana naye uyo akanditi you need to know kuti as long as you are a woman, izvo zvekunzi vabereki vako vane mari izvo hazvo hazvishandi. We all need to be humble enough. Yes, handina mari yakafanana neyako, but you just need to be humble. Saka ndakamutuka zvake, but at the back of my mind I honestly saw kuti this guy, he told me the truth. Ndiri munhu asina humility, but not being humble, I know kuti it is very spiritual. And once ndikadanana nemunhu, kungodanana chete nemunhu kunyange pafoni, munhu iyeye ndinobva ndamuvenga kusvika pekupedzisira zvekuti I simply delete his numbers and I try to delete him from my memory. And with the attitude that I have mukoma, ndingakwanisawo here kuzviwana angandirorawo kana zvakadai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Message yake number 2. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu way. Yeah, strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandinayo. Nyaya iripo mukoma ndeyekuti inini ndava kunzwa kudawo vamwe vanhukadzi vakaita seni. Handizivi kuti zvakatanga sei, but mushure mekunge tanyanya kunetsana neboyfriend yangu, then tainge titori mune rimwe group rechina chevakadzi. Saka pane umwe akabva azongoisa joke akabva ati kana mujolo uchirwadza so zviri nani hazvo kuti munhu unge uchingodanana neumwe mukadzi, nekuti kana muri vakadzi voga muchidanana no one will hurt the other because mose munenge muchiziva pain yacho, especially kana mukatosangana vanenge vakanyanyisa kurwadziwa. Saka akabva atumidzira picture, it was just a joke, rainge riri revakadzi vaviri vainge vakatwagana. But feeling yandakanzwa ipapo ndakatarisa picture iroro, I could not even understand. So from there on ndakabva ndazova munhu wekuti ndainge ndava kungoti kana ndikangoboyekana nemurume ndobva ndatoenda pafoni pangu ndobva ndatotanga kutoona mavideos evakadzi vanenge vachiita bonde vari vega. And now ndatova addicted zvisingaiti, zvekuti kana murume wangu dzimwe nguva panguva iya yekuti tinenge tiri pamutambo webonde, zvandinongoita ndizvozvo zvekuti ndinomuti tadi tamboona mavidhiyo apa, ndinenge ndichizamawo kuti ndinge ndichitsvaka woma feelings. Saka ndinobva ndamuti ngationei mavideos evanhu vanenge vachiita bonde. Inini ndinenge ndakarerekera kumavideos avo andinoziva kuti ndiwo anondipa mafeelings evakadzi ivavo vanenge vachitanga vaita bonde vari vega, kunyange zvikazonzi murume anenge aripo. Saka I feel as if I am going down a rabbit hole and I don't think that I'll be able to climb out of that rabbit hole. Nekuti kuno kwandiri kunyika kuno kwevatorwa kutori nerimwe bad influence, nekuti zvinhu zvinogamuchirika so easily. How can I fight with these emotions? Please ndibatsireiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva
kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu, please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume, ndiri kuraramawo ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Takauyawo kunoku, this was last year, but mudzimai wangu, she was the one who first came kunoku kwatiri. Saka ndakanzwa confession yevamwe mukoma avo vari kuti it is true kuti varume vazhinji they are being abused by their wives. So mukoma, I was also in that same situation. Zvinhu zvekuti kunyange mukadzi zvake akazondikumbira ruregerero, but zvakandibata, and it made me to question a lot of things kuti iye paainge ari kuno ari ega, was she being honest or was she just playing around? Because mashoko ake aakaburitsa akandirwadza. So ndakati ndauya kunoku mukoma, there was this other day. So mushure mekunge abva kubasa akabva asvika akabva aona kuti ndainge ndisati ndabika. On that day I was feeling really low. Unongoziva kuti kana uri munhurume, when your wife is the one who is going to work and all those things, semunhurume anenge ajaira kushandira mhuri yake, zvinotombokuita kuti unge uchizova a little bit depressed. Saka ndaishaya kana simba rekuti ndinge ndichimuka ndinosuka ndiite sei. And when she returned back, ndopa akabva azongotanga kupopota, akapopota mukoma achiri kukitchen. And then I said, okay, kana kuri kunzi urikuona kuti kuzosuka kunotora nguva, let me just order food. Mwana wevanhu akaseka mukoma, akaseka akati, let me order food. Naiwe munyasarandi, uruda kuorder food nemari yaniko. Right now handiti uri kuti kuroda kuorder food nemari yandinoburitsira ziya inini ndichishanda. Mukomana mashoko iwawo akandirwadza. So takabva tazotanga kutukana paya. Takati tichitukana kudaro, ndopa akabva angoti, shamari, in this world, this is the first world country kuno kutinoita inonzi 50-50 inenge yabayiwa ikarwadziwa, iyo ngaibude. Budai zvenyu adala, ndinosara ndiri one nefreedom yangu like I used to when you were not here. Plus paongo story po mani ndaitonakidzwa ini. There were other people that used to give me a good time. Saka ndakabva ndamuti, what do you mean kana uchiti kwaiva nevamwe vanhu vaikupa a good time? Ndokubva angonditi my friends anguka, but mashoko iwawo nanhasi uno anondirwadza. Soon after that akabva azondikumbira ruregerero, and I agree kuti variko varume vakawanda vari kungopretenda as if everything is okay, but the emotional abuse, it is for real, especially rudzi rwedu urwo rwechitema. Kana mukadzi akangogara aita mari anokuonesa tsekwende nhamo chaiyo. So mukoma, ndiyo confession yangu iyo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichazoteverera mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo uye zvekare tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section.